Zani ndi munobva kope? Bulawayo. Kwa Bulawayo. Yeah. So munokhuluma? Yeah, ngiyakhuluma. Can you introduce yourself in the Bele and let the Bele people know about our show? Okay. Salibonani linjani? Igama lami nguQueen Geneva ngisuka koNtutuzi yathunqa. Lapha khona okushaya khona yazi la ndakazi okuqhuma khona uqethe uqeqeqeqethi labo. So namhlanje sile show mhla ka 30 August. Kusazoba lithi mos lizosibonela lotho. Mina imibhebhleni uQueen Geneva. Amana ngathi momere moko msikana abvakure. Sitendiyani nemabvakope. Mai Mirri City. Ndabva Glenview. Yeah. I want nice. DJ Nporiti mtumozwa 4 lines yenda takadaro. Sikurira padhuze ngatitange zvozvo. Nada. Me body so small but me full of stamina. Queen Geneva. Manje tembele wemangoma ndini. Banieni Ricky ari pamshini. But kamban manyanju anodaro ndini. Anopikisa sikibone mpini. Labe sab khasa batshela hash demaran rani bazotabula amabhatch chayela idikhizi intwana dabula no Gucci tosa konke nabo flip Gucci. Mai Mirri City. Bad and dangerous. Voice rangu rinovhundudzira inzwa ti best ndakarova smart kachoti nekat vakawanda vondifinyamira face saka timbotererai korasi nevhesti sivatona mabhedhi ane masuru tadinotonga mubhedhuru plati ndine unhu hwechimburu kaita zvekutamba unotyorwa muzukuru Hapo kai ndiriwo buraundi mapaundi maraundi kunge chigreyhound ndapedzera mataka ndatovharisa patown kuri kusvipa motoka kubvirisa patown nekuti kane ngoma handisi fine vari kudhonza ulu tichidhonza zvimatwaini vari kudisa iwe istop sign handimisweka nemboko pamaheadline ndakatoti countdown ndauya kuzoklina marara 1 down ndichasiya vese vanyarara ndakuona tasara muraundi nekuti ndikuvaura mugraundi zvakadinzwa mutsindo pese pandasvika pakurira kuti ndi handite zvekubata midzi pese pandapfuura vakudonha kuti voti ungadai mese ndokudai muri gengi handivhunduke matsaka ndomatipa dengi ndeverusha vanoimba sepadonha zengi pachinhambo chekuimba ini ndiri gengi ndoti mhanya 24 hours ndida kunge watch ndonamura matsaga akabuda mutachi line handisi faini chibhodhoro waidi ndakajamukaini vese vanokwana vari hobo military tachi sanditachi yamahobo vari kuti vanogona vachiimba nyobo pachinhambo chekuimba vari kuwanza topo bum ndoti mhanya kunge honda bum nematombo ndomuponda uzuzumzum ndini ndiri kukondorola vanhu vese kunge vonibhodha vanotanga tinorapa semahepsi kwakubhamba kasi mune hepsi ndavati kungonhasi vakaiwa pepsi usafananise timbara nechelsea saka pese pandadzika ndati pakudhinira terera unzwe mutinimira vazhinji vakudonha vanzwa vaungira vamwe vachademba chavakazarirwa chinouya chichibhamba sedatya asi chondivhundudzira asi chinofunga totya hoiwa chifitwene mbatya apa chichifenereka sedatya saka tiri kutamba boka nema-a nema-2 nemajoka Yeah. Amara mabhebhi ari kutoda amara. Remember, I'm 30 August, it's happening, and this year it's big because prize this year is 10. One munanenda kumba ne stand. One.